Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Musikana wamuri kuona uyu mhuri yeZimbabwe anonzi akaendeswa kuchikoro nemurume wake e, kwemakore anokwana kuita iwo 5 years ndokubva adzidza zvakanaka naka akapedza chikoro chake ndokuwana basa rakanaka chaizvo. Awana basa kwaakuzoramba murume wake achiti Iwewe neni hatienderani anodawo kutsvaka iye anoenderana naye. Mhuri yeZimbabwe chiitiko chinorwadza chekuti unenge waendesa mukadzi wako uchiti e, tigozowawo neraramo ramangwana rakanaka. Mukadzi wangu akashandawo zvakanaka ini ndichiitawo zvandee ndichiita tokwanisa kuchengetana nekuchengeta mhuri dzedu nekwatakaberekwa tese vanozokwanisa kuchengetekawo zvakanaka. And then mukadzi apedza chikoro obva azotaura kuti no iwewe neni Hatienderane, zvinhu zvinorwadza. Zvinonzi murume akazotora matanho okunobata mushonga achibva atanga kurasika njere sezvamuri kuona izvo akazara hupfu nemvura dzaakazara and anoratidza kuti zvichangotanga. Mhuri yeZimbabwe zvinhu zvinorwadza. Murume uyu akaita zvinhu izvi nekubatikana nekurwadziwa. Next update inoti Mhuri yeZimbabwe iri kufara chaizvo nechiitiko chaitwa e, naPresident mutungamiriri wedu wenyika yeZimbabwe atumira mabhazi munyika yese yeSouth Africa zvasiyana nemakore ekudhara ekuti zvaingozikanwa kuti bhazi kana ratumirwa rinotumirwa muJoburg e, nekuCape Town asi this time Pese pane vanhu vekuZimbabwe bhazi rinokwanisa kusvika saka ngatimhanyei mhuri yeZimbabwe e, tiende nemabhazi awa. Kune vamwe vari kufungidzira kuti ndezvekunyepa mabhazi haana kuuya but chokwadi ndechekuti mabhazi akauya vanhu vari kuenda kunyika yedu yeZimbabwe vari safe musi wa 30 usati wasvika saka ngatimhanyidzanei Tisazodemba mangwana tazoona dzimwe hama dzichifa kana kuti newe wakusangana netsaona yekuurayiwa wakuti dai hangu ndakaziva ndakaenda kumusha nguva iripo. Ngatimhanyidzanei nguva iripo tikwanise kuenda kumusha tichiri vapenyu. Ndiwo maupdates andanga ndinawo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Ndinokutendai nelove and support. Ngatisanganei pachikamu chinotevera. Bye bye.